Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakapiwawo shave rekuroya nevamwe amai guru vangu avo vandainge ndava kugara navo. Saka amai guru ava vainge vambori mudzimai wababa ndokubva vachizorambana nababa, baba vangu vachibva vazosangana naamai vangu. Amai guru ava pavakarambana nababa vakabva vachizoroorwa neumwe murume ndokubva vatanga kugara ikoko. Saka chainge chisingazivikanwi nababa nehama dzababa ndechekuti kunyange zvavo vainge vari munhu ainge achigona kuronga plus vari munhu ainge achishanda, vaiva vaine zvimabhizinesi zvavo, asi kwavakaenda ikoko vakatanga kugara vakazotobatwa vachitoroya. Hanzi vakabatwa neumwe wepanext door vachiedza kuda kubuda mumba but vainge vasina kupfeka, ndokubva achizotanga kudanidzira vanhu vakauya vakavabata vakazobvako vachitiza. Vakazoti vadzoka ndopavakabva vachizotanga kufambidzana nababa. Mushure mekunge vatanga kufambidzana nababa, amai vakabva vachizongosimukawo vakaenda vachitisiya, vakati ivo vainge vasingakwanise kuti vange vachigara naamai guru yet ivo vainge vakamboenda. Saka takazosara because amai vedu vainge vasina kana chavainge vainacho. Saka pavakati vainge vachida kuti tinge tichienda kunogara kumba kwevamwe sekuru avo vandichati vainge vachigara kuEpworth. Sekuru ivavo mukoma vainge vari murombo wekupedzisira, waiti kana ukaenda ikoko maingoswera nenzara, kwaidyiwa ka1 zuva rose. It's either maidya kuma5 kana kuti kuma7, muswero wese wezuva maingoswera muchingonwa mvura chete. So takabva taona kuti sezvo amai guru ivo vainge vadzoka apa vachiratidza kuti vane mari because vainge vakatotenga motikari ende vakabva vatipa mari, hatina kuda kuzoenda naamai vedu, tikabva tati isusu toda kusara nababa. But chokwadi chainge chiripo ndechekuti takatanga kufunga kuti nematamburiro avo anoita hama dzaamai vedu apa vari vanhu vane hutsinye futi, saka zviri nani kuti tigare panapa. Handina chandainge ndichizivawo kuti ivo amai guru sezvo vainge vari muroi vainge vachazoda kuti neniwo ndinge ndichizoitawo zvekuroya navo. So takazoti tava kugara paya, amai vaenda vakazonoroorwa somewhere else, vaipota zvavo vachiuya. Saka dzakangotanga dziri hope. Dzimwe nguva ndairota ndiri kamunhu kadiki diki ndakavharirwa muwardrobe naamai guru, saka vaizovhura wardrobe obva vanditi, saka unoda kugara urimo muwardrobe kusvika rini nhai mwana wangu? Ndobva ndati ndibatsirei amai guru, munomu muri kupisa, ndichadi kuramba ndakagara munomu. Vaibva vachizoti kwandiri, kana uchida kuti ndinge ndichikusunungura bvuma kufamba neni. So ndakazogumisidzira ndavati alright, ndabvuma kuti ndinge ndichifamba nemi. Ndipo pavakatanga kundibikira porridge rainge richivava, vaita sekunge vaiisa mhiripiri instead yekuti vange vachiisa shuga. Vaindibikira porridge iri makuseni ega ega, vaimuka makuseni mukoma zuva risati ratombobuda, paya pekuti unenge usina kana appetite, ndopavaibva vachizouya vobva vandipa porridge vobva vanditi ndinge ndichidya. Mazuva ekutanga ndaiti ndichingoisa spoon kumuromo ndobva ndatotanga kutorutsa, but after a week ndainge ndava kutonzwa porridge riya richindinakira. Saka porridge iri vakazogumisidzira vava kuti kana paya vachiribika vobva vakanda mincemeat mukati, vaindipa porridge iroro riine mincemeat, ndobva ndatanga kuridya, but ndaitonzwa sekunge rinenge richindinakira. Chaindinetsa ndechekuti ndairara muspare bedroom nevana vavo vasikana vainge vari vakuru kwandiri, but amai guru
vaitonoka votopinda mumba tototanga kutotaura nyaya dzimwe nguva tichitoseka. Asi vanasisi vandinenge ndiinavo muspare imomo havana kana chavainge vachimbonzwa, kunyange baba chaivo hapana kana chavainge vachimbonzwa. So nekufamba kwenguva ndipo pandakazotanga kurota ndina amai guru tichifamba taiwanzotanga taenda kumakuva uko kwataisangana nevanhu vakasiyana siyana. Tichizobva ikoko it's like umwe neumwe anenge apiwa misheni yake yekuti iwewe nhasi kufanira kuti unge uchienda kwakati, iwewe unoenda kwakati. Saka ndainge ndava kuti makuseni kana ndikamuka paya ndainzwa kumusana kwangu uku kuchirwadza, izvo ndainge ndava kutotemererwa nyora dzeuroyi. Saka vakazondiudza kuti vainge vapedza kunditemerera nyora dzeuroyi. Ndobva ndakatanga kutokwanisa kubuda mumutumbi mangu, ndobva ndatoenda dzimwe nguva ndonovanokera kubedroom kana kuri kunzi vanenge vasina kukasika kumuka, tobva tatobuda tiri tose. Ndakazosvika pakuroorwa mukomana nhasi uno ndigere nemurume wangu. Chinongondirwadza pamabasa ose avo andinoita ndechekuti murume wangu ndakamanikidzwa kuti ndinge ndichimuisa pachijana, ende ndine hope dzandinogara ndichirota. Ndinorota umwe murume, but murume uyu anenge achiita sekunge ihama yangu. Anenge akapfeka zvinhu zvewhite, anenge achipenya. Anouya kwandiri obva anditi, wadiwa tendeuka, kana ukatendeuka murume wako haazofi. Nekuti ndo zvinondityisa izvozvo kuti kunyange ndikanzi ndatendeuka, ndareurura, ndaudza hama dzangu, kunyange ndikaudza baba kuti amai guru ndo vakaita kuti ndinge ndichizova muroyi, ndinotya kuti as long as ndakaisa rumwe wangu pachijana anofa, plus inini ndinobva ndatourawa nekuda kwekuti ndinenge ndafumura vamwe vemunharaunda mandinogara zvekare nevamwe vekumusha kwedu kwatinobva. Vazhinji vacho tinotofamba navo varoyi. Saka vanhu ivavo vakauya kwandiri neuwandu hwavo, handifungi kuti kana Mwari vanokwanisa kundiponesa panhu pakadaro, because varoyi vacho ndinotovaziva kuti vane masimba. Saka ndonyaya iyo yandiinayo mukomanashi. Ndiri kutya kuti ndodii, ndotendeuka here sezvandinoudzwa nemurume uyo wandinogara ndichirota, uye garanti yandinenge ndiinayo yekuti kana ndikatendeuka ndikafumura vamwe vangu including amai guru kuti basa redu nderekuroya ratagara tichiita, vanhu ava havazouye kwandiri vachizondiuraya here zvekare nekuuraya vana vangu nemurume wangu. Nekuti iniwo mukoma ndakatombozviitawo mushure mekunge umwe mukadzi aenda nevana vake kun'anga. Saka vakaendako kun'anga vasina kumuzivisa kuti vainge vava kutozviziva kuti iye anoroya. Saka asvika kuya akabva achizopiwa tsvimbo nasekuru vacho ivavo vainge vachivabatsira. Tsvimbo iyi akanzi unofanira kuti unge uchigara nayo sezvo iwewe waramba kuti uri muroyi. Akaita zvivindi akauya nayo tsvimbo iyoyo. Ndo punishment yatakazomupa kuti iwewe wakabvumirei kuti unge uchigamuchira tsvimbo yemunhu ane masimba kukudarika. Saka tsvimbo iyi usiku hwoga hwoga yaishanduka yobva yaita chimwe chimunhu chainge chichimurova chichimuudza kuti ange achireurura. Saka pakunoreurura kwaakazoita akabva achizotaura zita rangu kuti ndinofamba nanhenge nanhenge, apa achitaura zvekare kuti anofamba neni usiku. Saka takabva tachizomupa punishment. Mukadzi uyu akafa, nyama yake tikaidya. Vana vake zvekare avo vainge vakatanga kutsvaka vanhu vanovabatsira takavaurayira vana vavo iri punishment. Saka ndinotozviziva kuti utsinye hwandainge ndichimboitira vamwe panguva yacho iyoyo pandainge ndichiri kuzvifarira izvi zvekuroya vanhu, kana kuri kunzi ndikatendeukawo neniwo mukoma utsinye ihwohwo hwandainge ndichiitira vamwe ndinoitirwa utsinye ihwohwo, ende hakuna anokwanisa kuzondinzwira tsitsi pane vanhu vose avo vandainge ndichifamba navo, because ndinovaziva kuti vane mwoyo yakaomarara. Kana mukaposta muzondizivisawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Pari zvino ndinogara hangu muno muHarare, but kumusha kwandinobva kuHwedza.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but kana muchirota hama yenyu ichikuudzai kuti tendeukai, munofanira kuti munge muchitendeuka. You need to trust in the Lord. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndinotya kuti utsinye hwandaiitira vamwe vedu, kana kuri kunzi kunyange vakamanikidzwa kuti vange vachireurura, neniwo hanzi vanhu vandinofamba navo ndinovaziva vanozongondiitirawo utsinye hwekundiurayira murume zvekare nevana vangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika muri mugore ra 2010. Saka takati tiri kuchurch conference, murume wangu akabva andiudza kuti ainge aine vamwe elder avo vaainge ataura navo, vainge vari vechikuru, uye zvekare vainge vachiti vainge vava kuda kuenda kunogara kuUK nevana vavo. Ndokwavakazonoshayikira ikoko iro gore ra 2010. Mushure mekunge vashayika mukoma, vana vaelder havana kuda kutizivisa kuti pamba pavo painge paine zvainge zvichiitika, zvekare nemishonga yainge yakabatwa nevabereki vavo. Saka vakabva vachizotaura nesu vakatiudza kuti vainge vachitengesa imba. Mukoma takafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dzitori nyasha dzaMwari, kuti tainge tapiwa an option yekuti tinge tichitenga imba but tichibhadhara mari yatainge tichikwanisa, but vakati munofanira kuti munge muchitipawo deposit iri nani, then from there on munokwanisa henyu kuti munge muchizotipa mari yamunenge muchiafoda each and every month. Takafara chaizvo nekuti imba iyi mukoma yainge iri kumasuburbs. Tichitoti Mwari vane nyasha. Takabva tachizobva kwatainge tichigara because tainge tichiloja ndokubva tatanga kugarawo kumasuburbs. Takati tichigara mukoma pamba ipapo painge pasingagariki. Saka zvakatangira kuvana. Vana vaipota vachirota hope dzinotyisa almost each and every night. Nemurume wangu taitoti tinge tichitomuka tichitoenda kuspare uko kwainge kuchirara vana. Saka patakatanga kugarapo pamba apa, mwana wega wega ainge aine spare bedroom yake, nekuti imba iyi yainge yakakura iine marooms ainge akakura kwazvo. But takatoona kutoti vana the way yavainge vachiita maspiritual attacks usiku, tainge tava kutya, tikabva tati saka vana vanofanira kuti vange vachirara vose musame spare bedroom. Asi vana mukoma vaita kwaya usiku hwega hwega. Uyo aiti kana akachema mukaendako mukamubvunza, obva akuudzai kuti ndaona nyoka, manga muine nyoka muceiling yanga ichindimhanyisa. Then umwe zvekare obva atangawo kuchema, ukamubvunza obva akuudza kuti ndarota ndichimhanyiswa nechiskeleton changa chiri mupassage. Saka ndanga ndichirota ndichida kuenda kutoilet kunoita wet, ndokubva ndasangana nechiskeleton chikandibvunza kuti ndiwe ani. Saka tainge tisingatozivi kutoti mukoma pamba apa painge patori nezvepo, uye zvekare pamba apa painge pakatourayirwa munhu uyo akashandiswa pamhiko dzainge dzakaitwa naelder. Isu taingovaziva kuti elder nenge vane mari, uye zvekare vane mabhucha, vane masupermarket, vane matruck. Asi chatainge tisingazivi ndechekuti vainge vakatoromba, ende mukutoromba kwavo vainge vakatoita zvekutouraya ari munhu. Saka munhu uyu vakamuurayira pamba ipapo. Ainge ari wekuMozambique, ainge achishandira sekuru vavo kupurazi kwavo. Saka vakabva vachizomutora ndokubva vachizomuurayirapo pamba ipapo. Saka chainge chitori chipoko chainge chichitonetsa. Ndokusaka vana vavo elder ava vekuUK vakabva vachizotipa option yekuti imimi munongotipa mari yamunenge muinayo yedeposit, and from there on mobva machizotanga kutibhadhara pashoma pashoma. Tikati zvimwe kuda kwainge kuri kudiwa izvo tainge tichitorasirirwa imba
yainge ichitonetsa vasingatoidi vachitoziva kutoti imba iyoyo patori nezvinonetsapo pamba ipapo. Saka mushure mekunge tapiwa mawarnings nechipoko ichi, takangoti zvimwe kuda ainge ari mazimweya emadzinza asingadiwo kuti tinge tichigara kumasuburbs. Saka hatina kana kumboita hanya nazvo kuti tinge tichinamata nemurume wangu. Taingoti zvimwe kuda vana vari kuita manightmares. Dzimwe nguva ndaitoti kana ndikavaona vachiona mamovies, because vaifarira kuona mamovies akaita semarong 10 ndo avaifarira. Ndobva ndatanga kuvatuka ndichiti right now muri busy muri kuona mahorror movie, but kana wava usiku munenge mava kungochema muchiti muri kurota muchimhanyisiwa. Mungagotadza sei kurota muchimhanyisiwa yeti imi munenge muchiona mamovie evanhu vanourawa vachiita zvekushungurudzwa kudai vachimhanyiswa nemarong 10 enyu iwawo. Saka ndainge ndava kuti kana ndikangovaona vachiona mamovie anenge azochema usiku ndaibva ndamurova ndisingatozivi kutoti vana vanenge vachitomhanyiswa zvechokwadi nechipoko kana kuti chikwambo. Saka nerimwe zuva mukoma ndainge ndiri ndega, murume wangu akabuda nevana. Mushure mekunge murume aenda nevana kutown, vakanonoka kudzoka. Vakazodzoka it was somewhere kuma past 8 mukoma. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichigara mumba. Ndakasarudza kugara panze nekuda kwezvandainge ndichingonzwa kuti there is someone that is watching me. Saka ndainge ndiri busy ndichibika zvangu. Saka ndaipota ndichienda ndichinotarisa poto dzangu kukitchen, ndobva ndadzokera zvangu upstairs ndiri mubedroom mangu. Ndainge ndichitoonawo movie yangu because tainge tiine TV zvekare mubedroom. Saka ndakangonzwa kuti pane munhu akafamba mupassage ndokubva atanga kudzika mastairs. Saka mastairs uchibva kuupstairs uchienda downstairs ainge aine noise. Nemurume wangu taigara tichiti tinofanira kuti tinge tichizorenovata mastairs iwawo because mapuranga acho ainge ava kuita noise kana munhu achifamba. Saka ndakatonzwa kutoti pane munhu akafamba mupassage kuupstairs ndokubva achizotanga kufamba achitoita sekunge ari kudzika downstairs. Ndakatodanidzira ndikatoti baba Trish kasi madzoka here. Ainge ndichifungidzira kuti ainge ari murume wangu ainge adzoka kubva kutown nevana, but zvakandinetsa kuti vana ava vasiri kumboita noise because vainge vari very hyperactive vana. Saka ndakadanidzira zvekare ndikanzwa kuti zim. Pandakati ndichida kunomuka ndo pandakanzwa voice ramurume wangu achiti poto yako iri kutsva. Ndakabva ndatoburukawo pamubhedha ndokubva ndabuda mubedroom. Ndakangoti ndichingobuda mubedroom koma ndakaona kuti mumba mainge makazara chiutsi, passage yose yakazara chiutsi. Ndokubva ndatanga kufamba paya ndichidzika downstairs. Ndakaona kuti pamasofa painge paine murume ainge akararapo ipapo. Murume uyu akabva anyangarika. Ndokubva ndachizomuona ainge akamira mupassage akandidongorera ari kuupstairs. Mukoma ndakamhanya ndichibuda panze ndokubva ndagara panze because ndakatoona kutoti chandainge ndaona it's either chainge chiri chipoko kana kuti muroi kana kuti chitoma kana kuti chikwambo. Ndokubva ndamhanya, but ipapo pandainge ndichimhanya mukoma ndaitonzwa kutoti kumashure kwangu kune munhu ari kumhanyawo achiita sekunge ari kundimhanyisa. Ndokubva ndaenda ndikanogara panze. Ndakati ndakagara panze ndakadongorerwa nechiskeleton. Kuti ndinge ndichisimuka pandainge ndakagara ndakatadza mukoma. Ndakaedza kuti ndinge ndichikambaira ndichienda kugedhi asi ndakatadza. Ndaita sekunge munhu ainge akabatwa kana kuti ndainge ndakanamatidzirwa neglue pacheya ipapo pandainge ndakagara. Mukoma nashe ndipo apo murume wangu paakazosvika nevana. Ndichingoita sekunge munhu akabatwa nedzikirira ndichiona zvose zvainge zvichiitika. Ndakaudza murume wangu zvose izvo zvandainge ndaona. Kuti tinge tichipinda mumba mukoma takazopinda hedu mumba, but tose tiri vaviri tainge tava kutotya, inini nemurume. Musi wacho iwoyo takangoti vana vange vachiwaridza mubedroom, isusu tainge takarara pamubhedha, vana vainge vakarara pafloor. Mukoma ipapo murume wanguwo ndopa akatanga kurota. Akatorota zvose zvakaitika
mukomana iyeye wekumozambique achinotorwa kupurazi vachimuunzapo pamba ipapo vachizomucheka. Vakatora sikarudzi yake ikaenda ikabva yambonogara kubuchari, yainge ichitogara mufriji, ndokubva yachizotorwa ikazoenda ikanochererwa kune rimwe purazi ravainge vakabva mukutenga. Zvose takazvirota mukomana kuzotsipika kwavakamuita. Mukomana iyeye ainge achitirotesa. Takazobvapo pamba ipapo nekuti ainge ava kutipa warning achititi kana mukaramba makagara panapa muchaona zvandichakuitai. Takataura navo vana vemaelders avo variko kuUK vagoti votanga kutituka mukoma. Vakatituka zvokuti kana isu takashamisika because takavaudza kuti tainge tava kuda mari yatainge takavapa back, kana kuri kunzi ivo vaikwanisa kuwana umwe munhu anenge achida imba cash, then vobva vangotipa mari yatakavapa, then tobva tatsvakawo hedu imwe imba. Vakatituka mukoma zvekuti kana tega takashamisika. Vakatoti threatena, vakatiudza kuti kana tichifungidzira kuti takangwara manje vachaita kuti chipoko ichocho chirambe chichiti tevera kweupenyu hwedu hwose. Ndozvakaitika izvi mukoma. That was when patakazobva pamba ipapo ndokubva tamboisa maloja. Takaisa maloja 4 pamba ipapo vainge vachingosanganawo nezvinhu zvinotyisa zvepo pamba ipapo, vobva vangotama vasina kana kutiudza. Pane imwe kapo avo vainge vaine mwana wavo 1 mukoma. Vanhu ava vakangogarapo pamba apa kwemazuva 2 vakatotama vasina kutiudza. Takazongoti taendako ndokubva tatoona kutoti pamba painge pasitomborina kana vanhu. Havana kana kumboti vainge vachida mari yavo yerent yavainge vabhadhara zvekare nedeposit. Vakangotama mukoma vakangobvapo pamba ipapo. Isuwo takazoitengesa imba iyi, ende vanhu vatakatengesera hatinawo kuvaudza kuti pamba apa patori nezvepo, but nanhasi uno vachigerepo pamba apa. Ameno zvimwe kudana ivowo vainge vakasimba vanhu ava spiritually, but ndo zvakaitika mukoma. You need to be very careful, never trust anyone. Muchingoti ava maelders ekuchurch saka zvavatitengesera chakati, that thing is already blessed. Takatengeserwa imba mukoma yainge itori nemacases. Vana vakarwara kuzosvika tichizobvapo pamba ipapo. Uchazokuona kuti marwariro ari kuita vana ava, 1 anokwanisa kufa chete. Ndo patakazongoitawo zvivindi zvekungobvapo pamba ipapo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, kana kuri kunzi wakambogarawo pamba pekuti paitika zvinhu zvinotyisa, uchirota mazope anotyisa, you can come to my inbox and tell me your own side of the story.